mangwanani masikati kwese kwamuri kumativi enyika. Nhasi tiri kuenderera mberi nekuwedzera umbo pakushandisa foroma yedu yePhotoshop. Nhasi toda kuti mboongorora kuti tinofambisa mifananidzo yedu sei pachivedzengo chedu chePhotoshop. Rega ndiende kupimbi yedu yemufananidzo ndosarudza ini mufananidzo wasisi vana ndoutsveta kuti uve uri pedyo nechikamu chedu chekutanga chino ichichi. Handiti ndouya kuno ini ndoda kuti mufananidzo uyoyo uye pachikamu panapa. Handiti saka ndikadzokazve kumufananidzo wedu wasisi vedu vanava ndichasarudza ini panapa ndo pane chifambiso. Ndikabaya panapa ndo pane chifambiso chedu. Handiti asi ndikada kuti ndiuye panapa kuti ndichisevenzese nekudzvanya pasi, ndida kuti ndichifambise ndotopiwa kuti pane bongozozo nekuti apo pane svombonoro iripo. Handiti saka ndikabvisa svombonoro yangu iri apa ndikazopinda mukati muya ndikatsimbidzira pasi mufananidzo wedu uyachi wakufamba. Handiti asi ndoda kuti mufananidzo uye panapa. Handiti saka ndinongouya muno mukati munomu ndodzvanya ndokakatira kunoku ndonouya pano ndangoona bepa jena redu iri ndodzokazve ndobva ndatsveta ipapapa. Handiti ka saka ndo mufananidzo wedu unoyu ende uyezve ndo makurira wakaita nekuti kana uchiuona iwe uri pawo wega sepanapapa unoita kunge mukurusa, asi tikazoutsveta isu pabepa redu rakapimwa zvekufara kwe-A4 ndo makurira wakaita unoyu. Handiti regai nditangezve patsva kuti nditsvage tidzokorore zvataita panapa. Ndoda kusenza nebepa re-A4 ndobata pano ende ndoda kuti panapa ndochinja panapa ndosiya paine masentimita. Ndoda kuti pave pari pachena ndoya pese apa ndosiya pakadaro ndouya panapa ndoti create. Handiti saka tiri panapa isu rega ndichitsvaga ini kushevedza pfimbi yangu nditsvage mufananidzo wakati kurei. Handiti nekuona mapimirwo ayo rega nditore unoyu wakati kurei unoyu ndokakatira unoyu kuchivedzengo changu icho ndokakata ndinoutsveta pano apa. Handiti saka ndoda kuti uye panapa. Handiti saka ndouya mukati munomu ndobaya ndokakata ndangoona chichena panapa ndodzoka ndobva ndautsveta pano. Saka ndo mufananidzo wedu uyu mamiriro awakaita. Nguva yese tanga tichipfekera mufananidzo wedu bepa jena rega ndone kuti tikakatawozve tikaunza panapapa todzoka todonetsa panapapa zvinoita here? Hongu eunde zvinoita. Tane mufananidzo wedu muviri pabepa redu rekutanga riya. Saka tikayeuka takuziva isu kuti chese chaunenge wadonedza pano chinenge chine mutsara wacho. Bepa rekutanga rino iri ndo rino iri rine svombonoro yachona kunoku kuti usarifambise. Pechipiri ndo panasisawo kuti tizive tikavhara ziso repanapa isu remutsara wedu unoyu sisi vedu vambva vanyangadika rikaite vadzore. Tikauyawo panapa paziso repanapa takuvharawo sisi vatapedzera kupinza apa. Handiti saka ndo mashandiro anoita chisevenziso chechifambiso. Imwe nzira chimwe chekugara maziva ndechekuti rega nditsvage chimwe chisevenziso kana chechiziso chino ichichi. Ndoti ndiri kusevenza nechiziso ndoda kuti ndiende kuchifambiso
unongobaya pa chinyoreso chako ruvara rwa V wakutoshanda nechifambiso. Handiti. Uyezve garai maziva kuti mufananidzo wega wega uri panapa une mutsara wawo. Handiti. Maita basa ngasange muchitevera tatenda.